pamusoro evedare pamusoro echangamiro inini ndakauya ndine chichemo chida kuti ndikumbire kurwa kuti brief andibudirewo pachena pamusoro wanzoeresha mwana ndabudirwa pachena pamusoro echangamiro inini mudzimai ndewangu kubudira pachena kwada kuti ndimuite ina kuti ndakatora mwe mukadzi iye achibva ndapadamuudza kuti madzimai ndo zvako panazvo achibva ati aina ndikwanisa kugara pachipatsiresha mwana wadzizonimo ndikudire pachena kuti wochikudokabva kuti mukadzi mukuita sehomo ivo ndo vakufanira kuti ivo vataure kuti vada kubudirwa pachena pane zvipi mawayana name ndauya nababa ngavauya vagara amunongana naatete munowisa nababa nyaya dzakadai idzi tete vangu zvakaita kuambuya kosisi wamunyina baba garai nyikoko teererai zvenyu kwe wauya nani ndina sekuru wandayana ngavauya vagara asekuru uyai mabuda pachena mukadzi momuda ke chitaura yame nyaya yangu iri pakuti murume ataura kuti anondida asi ndine mubvunzo kwamuri changamiro nekunene dani murume uyu akatora mukadzi wake mugore ra 2022 atora mukadzi wake ndobvamisa mubhedroom mangu pamubhedha pangu mukadzi wake ari kufuga magumbeze angu vachishandisa midziyo yangu makore 3 haazive kuchengeta vana hapana chaanoita ari izvozvi zvaari ipapapa atobva mubhedroom mangu mumba mangu asi anotaura kuti anondida pane makore 3 achirarana nemukadzi wake mumba mangu achirarana nemukadzi wake vachifuga magumbezi angu vapedza kurarana votora zvimidziyo yangu vowachirana tsvina dzavo nhasi anotaura kuti anondida pamusoro ichangamira ndokumbirawo kuti andibudirewo pachena kuti handizive kuti zvinorevei ko imimi amai murikugara kupi inini paakatanga nyaya dzake ndamubvunza inini ndinogara kuchikoro pachidembo muri ticha muri mudzidzisi ndinotenda inini kumba ndaiuya maweekends saka pakatanga nyaya dzake akatanga ndiri kuchikoro ndobva ndadzingwa ndobva ndamubvunza pekutanga akamboramba ndokuzobvuma papaya ndamubvunza zvikandi aiwa inini zvanga zviri zvemusango tachingoitawo zvemusango adzimai asi nyaya iripo ndeyekuti mukadzi handisi kumuita sendisikumida ndazogara ndopaakazotora mukadzi ndauchimufunza kuti ko iwo zvawatora mukadzi zvikanzi aiwa iwewe haana kupindura nyaya iyoyo saka kubva ipapo kusvika izvozvi 3 years vari kurarana mumba mangu pamubhedha wangu vachifuga magumbezi angu vachishandisa midziyo yangu apa vakagara pamunda wandakashandirawo wandakasirirwawo nehama dzangu apa ndinonzwa kuti arikuda kuutengesa avaisvozvota zvinobva mataura mudengi uri kuti chiine zvinotaurwa nemukadzi wako une zvauda kuzvisei kana kuwedzera pamusoro idari pakutaura kwaita mudzimai wangu achiti mukadzi wandakatora ndakamisa mumba make ipapo ari kundinyepa handibvumipindirane asi pekutanga uraiti ari kugara pai ndakavaka imba yake ko paakatanga kusvika akagara pai ndakamuendesa kuharare ndichitora mukadzi ndakatoenda vari pamwe sekuru wangu wandakaenda ndikanomusiya kuharare auvaudza anzwisisi ndakatovaudza amai asi wapanzwa here pavataura amai vachiti iwe wakati mukadzi uyu handisi kuda kumutora ndozvomusango ipapo ndapanovakunyepera here aipapo wanyepa wanyepa vakafungidzira aiwa ndakatovaudza changamiro ndikati madzimai vati wakandiudza kuti ndaane mukadzi vandinaye asi mahumbwe atiri kuita sei atiri kuita ipapo ndinopokana wakavataura kuti wanomwe mukadzi ivo vakati kudii adzimai vako wakati kana amazomutora ndopachatanga nyaya yangu omataura wakandiita pawakazaiwamutora ukazovaudza here adzimai vako kuti ndatora mumwe wewo ndakatovaudza vakati kudii wakati aina handikwanisi kugara pachipari handiti handikwanisi ichipari handichikwanise vachibva vadi ndachibva vauya ubva kuchikoro vachibva vasvika yanga iri sande inini vakasvika ndisipo pamba sezvo pari pamba pedu tisina naadzimai vasvika ndisipo pamba
wakabva pinda mumba wakatora nzungu dzavo chikafu wakaburisa panze ndakudzoka kumanheru pandakaona zviri panze ndikati imbavha here pamba pacho ndinogara ndega ndiri imbavha here but imbavha ingaburitsi zvinhu ichiisa panze ndopandakautona waina gugu wangu wari pamwe gugu wangu but avapo panapa vachitobika zvavo mbambaya pai mukasusu saka ndasvika vachibika mbambaya dzai ndopakati gugu wayo vakati ko sekuru wenyu mamba wambofonera here ndikati sekuru handida kuti handakutaura nawo kanzandowa takamirira handina kuzoti wanga watotaura neavo kuti watakure zvinhu zvavo zvavanga waburisa pamwe wati ainipara pandikwanisi kugara ndigona kuti ukwadziwe ane sekuru ayo handina kumbotora nguva achibva wasvikawo nemotikari yavo wasvika nemotikari vakati ndopa wakandaidza ti muzukuru ndafonera nemudzimai wako nyaya ndifonera ndeyekuti ndikuda kunditakurira zvinhu zvake izvi ndaenda kwachidenga ikati aiwa sekuru ini handikwanisi kukurambidzai zvamawirirana ndizvo idi itai right now ndina mubvunzo wangu history inenge ichiitaparisa mubvunzo wangu ngochiti right mudzimai ndanzwa achinge ataura kuti pane makore akati aakugara kuchimumiri iwo aakugara nemukadzi wako izvo choka saka iwo une action yawakazotorawo here sezvo mudzimai ndewako akutadzira angosunga pamba une action yawazotora here iwewe kuti uteere mudzimai kuya kwaari kana kumusheedza kwaari kana kuenda wakana kusabhuku utaura nyaya kuti ndazviona madzimai vasunga pano vadai une action yawakaita pachitataura apa pamusoro action yandakaita ndofunga pekutanga ndakaenda kubasa kwavo ndikasvika wasiku zvikanzi wauya kwamainini apa ndibva ndati allright ndibva ndadzoka ngupi kumba vachibva vazotuma munhu kuti wei kwamainini wandikaenda ndikamutaura tikanzi bawe mwana mukushandisa chi midziyo yangu ati amai mwana izvezvi kungoti hamukenyi kumba mukauya kumba mudzimai andinaye zvinhu ane midziyo yake mishoma zvavanoiti musaidi chikudi uchiri kutanga zvinhu zvei ndakazvisira chi zviripo zvitori pazvo zvega zvinhu handambobva ndazvibata hatina nditomutora kubva kuharara nditi ndamusiya kuharara ndakafika naye imba yavo wakashandisa aiwa handina kushandisa imba ndakatowaka imba yayo tore kamba kake newe mukadzi wairara naye musango uyu ari kubasa wairara naye musango ayo zvakaitika pandaifamukana ndaisarara naye musango wairara naye kupi mukadzi wako ndowokupi ndiwe muraini imomo saka wairara naye kupi kana mukadzi wako asipo ndakangobatwa musi ndofunga ndaenda kumba kwavo ndokwandakaenda vatabata satabatwa paita nyaya wabereki wangobuda wakananga Harare kunomuchengeta kwaHarare ndakatonomutorera kunonzi kuretreat kwakwe ndokwandakatoenda ndina sekuru ndakatomutora kubva tatononanga kuHarare pototi ndakagara naye pamba ndina amai mamira tataura chinzi ndofunga nyaya dzavo pavatora mukadzi isusu tatiri kunhamo kwaHarare tatoenda nawo kunhamo ndobvadzoka vachitora mukadzi wavo ndobvaisa mumba masisi vadaro takazosangana kwachidembo tasangana kwachidembo vakati ndobva vati amaini ndobva vanetsana panyaya yemukadzi uyu avapo ndobva vatavati amainini mukadzi amumba anga atori mumba panguva iyoyo vaishandisa one room ndoyavangati kicheni yaisati yapfiriwa ndoyavavachavaka isati yapfiriwa imba iyi ndoyavaitoshandisa ini ndobva vanditi mainini nyaya iri kuitika ndeyekuti sisi venyu vari kuti vari kuda chi vari kuda kuripa nenyaya yemba yakasvikira mudzimai wangu saka moya nezvakadzemu makaenda here makaratidzwa ndobva ndaenda ndakatosvika madhishi aishandiswa nemukadzi wangu ari asisa andaimboshandisa ndasvika kupi nekuti mudziyo yacho noziva mumba mavaigara kusvika pesi kana vakatozochinja vakatochinja manje mombe makaiona here ndichisvika ndobva ndati pamukuru ndauya nenyaya yamakadzidza yechi nemombe mombe yei nayo iye mwana wamai angu ari kuda kuti nditi ndibhadhare mombe anoda kutonga mari yangu ko yake
ndikati naye bamukulu kana muchitawo kuti mimi anoda kutonga nyaya yemari yenyu obhaikira makatengerwa ndakatokweretwa nasisi vangu ramukutoshandisa komwana wenyu ari pachidemo 1 asiri vasisi vangu vakadizvo zvandine nazvo but anoda kunyanya kutongesesa ini handisi kubhadhara mombe ndozvavakanditaura. Alright. Maita basa pachivanhu chedu zvinhu zvinofanirwa kuti zviitwa ndizvozvo. Iwe shamari ndoda kuti upe mukadzi mombe yake. Handimwa kuti mukadzi uri kumuda. Amai handimanzwa nemuromo wake. Handiza kumbomufosa ina taura wega. Mukadzi wako izvo zvakugara papi. Handinoda kuti abude mumba maamai ako. Atone yake ndakamwakira basi. Kaswanza ndataura. Murume uyu kutaura chokwadi. Murume ari kunyika. Dzimba dzandakasiya dziripo. Ndidzo dziripo. Akazongopedzisa kicheni ndakatosiya ndavakisa ini. Haana chaakavaka uyu. Mukadzi kamba kaakavaka pasaidi. Akana kana dho, akana kana chino. Ari kuvata izvozvi mukatoenda. Ari kuvata mumba mai ndakasiya ini pabhedha wandakasiya. Alright. Mama, shanje dzinokuputidzai. Aiwa, teereraika. Ndiri kuona mukutani mukuisa ndazvinzwisisa. Taura tinzwe vangu. Zoreita ngamiro. Wesa wamazulu wangu. Dambudziko ravanoita nderekuti nyaya dzavo havakwanisi kundiudzawo. Ndisekuru taita zvakati. Kana kuenda kwemuzukuru wangu haana kukwanisa kuzondionekawo kasi ndiwo akatonditora ndigare padhuze nawo sekuya tichengeta. Iye muzukuru wangu ndakatokotaura zvazviti ko iwewe mhuri yako iri kumbouya nepamwe zvikanzi aisikuwe chii chiri kuitika zvikanzi hatina kukwanisa asikuira nemhaka yei zvikanzi vakati nhandichakwanisa kugara pano pamani kuti vaita nomukadzi. Iwo wacho muzukuru wangu akasvika pakutakura zvinhu nemota yakakutaura naiye muzukuru wakaenda kubasa kwavo kusvika ipapo nanhasi kana kumono kana kuti ataurawo kuti sekuru inini ndikudzimba nezvakati kurwadza nezvakati kati muzukuru yangu kuti zvakati hapana. Saka zvinhu zvinotondinetsawo kasi muzukuru wangu imba hongu akavaka mukadzi wake akamuwakira imwe imwe yakaperera ndo mwauri kutogara. Ndivabvunze umubvunzi sekuru wavo mataura zvakanaka mazvipinza viga munyaya mati amai vakaita vasina kuoneka kuti asekuru ndatadzira nemuzukuru wedu ipapo vakaita se makatadza manzwa amai imi manzwa kuti mimi mukadzi wayaenda makazoita sei sasekuru. Ndakatoenda kumuzukuru wangu iwe unofana kumboenda zvinodii aiwa tikuti makazoita sei muzukuru sikana uyu kuteera kubasa kwakandina kuteera hamuna kuteera makaita sei ndeke ndakamirira kuti vachadzoka pamba pasi ezvo vaenda 2020 anamai 22 pesa makangomira chito vachadzoka here ndinotombofona ndichitaura navo muchitaura navo vaakudzoka pamusha pavo ndizvozoka mai ndati maakudzoka pamba penyuka ndizvozoka uya it's alright don't worry imimi maakudzoka mumba kwenyama iwe mukadzi wako arikugara mumba pani mumba mani mayo uri kutendera kuti wani madzimai mairi nenda murandi wakwawapera ikusuma musumo wekuti madzimai ndo zvandaita izvo ndatora mukadzi wechipiri wawapa here hauna kuwapa ndinoda kuti uye nayo pano musi wa15 amai avanoionera panapa musi wa15 handiti amai imi makanyimwa kaya mwanzi mombe yei yapindwa namambo chiregai uye pano andirakidze musi wa15 imimi amai nehama dzenyu moya motora mombe yani yenyu ine ndamuranda ndizvozvo yapera kanyaya ndosandati ndoda kuti mudzoke pamba mai tangai masvika pamba moona zvinhu zviri pamba mabhatara dare kudhara chimbondipai mukana mabhatara mari dare kudhara munoenda svika pamba penyu masvika matora mombe yenyu mukudzorera musha momumbeka ikudzokera mumusha kwenyu haisi kuenda mumusha mani haisi kuenda musha maava munoenda kumusha kwenyu moenda musha menyu mosvika pamusha menyu nemurume wenyu motarisa kuti mune chii nechii makaona zvimwe zvisimo modzoka kudarira mambo izvi hazvipo. Uyu mwana wangu kwawe anogara muno ndizvozvo munda wakatoona muno 2018 ngai waamuno ka saka iwe uchiita zvatinoda kuti ugadzikane nemukadzi hatidi dzimba dzinongoramba dzichisheka idzi. Inini hangu ka nechichemo chikuru
kuti murume uyu ari kutaura zvake kuti munda ndoda kutanga pamusoro pemidziyo handisi kuti ari kutiramba kuti musi wandamuvigira mwana wake wandiri kuchengeta wandaigara naye handiti ndakatomusvikira murume uyu achitoshandisa aiwa mai makudzokera mashure kaimi emi makudzokera mashure hani ndimi ticha here teerera yamai tatiendai musvika pamusha moona midziyo yenyu yakashandiswa kana ndiri kushandiswa chimo maiona handizozve moiona kuti iyi kana zvida kubhadharwa zvinobhadharwa zvinongodzoka kudaro izvi muri kuitira vana venyu vamunavo nemurume wenyu handizozvo yemunda ndandida kutaura kuti yemunda iyi pandakatanga kugara nemurume tinga tisina munda handitika inini ndini ndakatozosiyirwa munda uyu nehama dzangu kuti tigare pamunda apa nhasi iye atora mumwe mukadzi anenge kuti pane gudo rinomenyerawo rimwe gudo here munda makapuwa mahara here ndochokutanga takasiyirwa ini ndindakasiyirwa makapuwa mahara here kana munhu wemakazomukombatseta makamukombatseta munani inini makamukombatseta munani inini pandakakombatseta ndati nevanhu vanga varipo ndati mari yese ndimi makakombatseta munhu wacho ndizvozvere chamai madzimai angu ari kunyenya murume uyu munda atingati wakapiwa nehama handiti murume akatitengesera munda anonzi bhanda handiti ati ari kutengesa munda tofunga bhanda akataura nini bhanda ndikamupa at first ndakamupa 150 ndamupa 150 ndikati bhanda imwe yacho akatiti 400 imwe yacho ndikatsvaga ndokupa pamberi apo ndofunga nekuti mukaita kunge ndima baba ini ndoita pasi peni imba yedai kuna kwaini kweiwewe naiwe mwana wamai kwadire kuzomesera kumbira pakutadza kwako chokutanga kwete kuakiza munhu atadzirwa ainini papo ndobva ndaramba mai uchitanga izvozvo nokuti wanga usina bvara davo wakatadzei ndakawatorera mumwe mudzimai wakamisa pai tikamisa mumusha mani wakamisa pamba pani pawa wasobvuma manje muise mbudzi dzake mbiri upe madzimai ako aya asi zvedu ndozve madzimai abvuma mai pamusoro ichangamira inini sekutaura kwamaita handina kupokana navo kuti ande akuza inini kuti ndiite hasha changamiri mwana wenyu atorwa nomukadzi atorwa obvaisirwa mwana mukadzi mumba make maari kurara iye anoramba akanyarara aite hasha munoereiko nayamai munoereiko munoere mutupo ndiani aiwa zvapera azvikuendera pamberi naisisi mauya mudarika munoere mutupo taudaidzana nemutupo shiri dzikamai murume ndo wenyu ari kukavhira mamistakes aakaita muupenyu hwake saka ari kukwidza izwi achikuakiuzai kasi murume ndiani ndo wenyu chitangai kuita izvozvo chitangai kuita izvozvo chipai mukana baba venyu vauye garai henyu mashure komogoenda misiya murume wenyere garai henyu mashure iweweka mukadzi wamuvhiringidza stereki